Is there any way rekuti sabata nderipi? Even I don't understand vanoti sabata unogozoita muprofita weye asingazivi kuti sabata chairo nderipi. Ora ndo pane nyaya ipapo. Andomunza. Johana akauya. Johani shoni wamasese dzakaya akataura kuti sabata raapiwa iFriday. Zuva remavanga mashanu. Change tiri kurenje. Ndiye profeta akaya akaestablisha this. Tati zvakwatiri kuti chitanga kutesta kuti zvaataura izvozvo nezviri mubhaibheri zviri kuenderana here. Tisingananga dambudziko mukatongoirijusa kuenda kuchechi. Aichava vake anyone. Maita madeclare kuti isusu tisu wanhu. Now ndo zviri kukonzera kuti vhangeri risafamba. Even richibva nekumasavada. Because wano yako wano wachida kudeclare kuti ivo ndiyo titererei. Sabata ndiyo chete. Hakuna chinhu chakadaro. Let Zigo have time to scrutinize Adventism. Atiende kuna Zigo chiti isu tera zvatukutaura. Zvaatoya kuzoita ayozobvunza mibvunzo yake. If he's not satisfied, it's okay. He come again. Obvunza futi kuti ati paipa amuna kundipindura because the platform is there. Kana kati nyaya sabata ndinduka nemibvunzo yacho. Alright. Vamwana chiti lunar calendar. I think mapindura. But ipo pasabata ini ndofunga kuti sometimes pamwe problem munhu inenge story pasabata kuti munhu hatombonetsekana nekuti chengeta sabata. Pamwe problem yatori nayo itoriwo kana yedoro kana yekupomba kana yechi. Yes. Mama musvikira moti aiwa sabata isatati. Iwo but alright. I think it's saka tinaona wakaona uchengeta sabata wanopomba. Alright. So because iwo wakapiwa zuwa. Wazona saka vese yati testimony of Jesus. Iwo vakatora sikawo. Vakatora sikawo. Alright.